ndakapinda mukati meusungwa musi wa19 January 2023 nemhaka yefraud. Fraud iyi yainvolva company inonzi Zimbabwe Power Company neimwe private company inonzi Fufu Communications. Saka sezvo mapepa achiri kumatare dzemhosva, asi tainzi takaita yavanoti hatina kuenda kutenda patakapiwa basa neZimbabwe Power Company. Ndo zvakaitika izvozvo, zvakanzi hapana basa ramaitaura kuti mataita. Saka tombosha takasungirwa ndinomwe wangu anonzi Psychology Mazivisa. Iye Psychology Mazivisa akabuda hake gore rapera, ndiye co-accused wangu akabuda gore rapera muna July 2023. Chandiri kufarira ndechekuti hongu ndakasungwa nemhosva yangu iyoyo, asi jeri nini kutaura chokwadi ndakatibatsira nokuti miri yangu yange yadzikira nestress dzepanze dzinowanikwa panze. Unomboziva kuti mukati menyika zvinhu zvinombonetsa, so dzimwe dzenguva unoshaya munhu wekutaura naye, kukurukura naye, wekuti akubatsirewo. Ndo zvakaitika pamberi. Saka ndakadzikira ndakasvika pa51 kgs, asi ndotenda jeri kuti ndapa 72 kgs kudzoka kapanzvimbo. Saka there is resurrection and I thank God for that. Ndinotenda Mwari neizvozvo zvaari kundiitira. Amuri yangu iripo, ndinotenda chaizvo. Hongu ndakasiyana nemudzimai wangu zvipamberi pedare, tandakachata takasiyana zvedu mutually, pasina kurwisana, pasina kupokana. Tine vana 2, musikana anonzi Aisha Pambuka, mukomana anonzi Oscar Pambuka. And then ndinotenda Mwari kuti vanogara vachibuda number 1 kuchikoro chavanoenda muHarare imomo, and ndikufara chaizvo. Saka tiri ngori mhuri imwe chete, ndo hangu ndakasiyana namai vangu. Ndinotenda chaizvo. Kubva pandakasungwa vakauya kasingaperi, vana vakauya, ivo mai vacho vakauya, mai vangu vanouya, family has been supporting me. Ndinotenda futi kubatsirwa kwandinoita neshamwari dzakasiyana siyana dzaisvikawo panzvimbo, dzimwe dzinobva kumapepa, dzimwe dzinobva kuwiresi, zvakandibata mwoyo, zvinobatsira. Ndinotenda chaizvo. Stay away from drugs. Madrugs atiri kutaura nezvawo akaita semutoriro, inodoro futi drug, because mutoriro drug. Ndakaona kuti makatarisa ma-inmates ari kuuya 70% of them mayouths, and vari kuuya vakarohwa nedombo. Saka dombo riri kukonzeresa mukati menyika pakuti ndo riri kuincrease crime mukati menyika yeZimbabwe. That's number 1. Number 2, ndakadzidza kuzvininipisa. Mukati mejeri unodzidza kushanda nevamwe. You don't do it alone. It's a teamwork. Saka you throw away the selfish mind, undipindoga unoisa padivi. Unenge wakudzidziswa kuti kana muchiita dzimwe dzenguva zvinoda kubatanidzana. Takadzidzawo futi zvakare kuti tinofanira kunge tiri vanhu vanonamata, nokuti kana uri mukati meusungwa inguva yakadzika yekuti ndo paunotaura nemusika wangu. Inguva yekuti unonyatsozvibuilda uchigadzirisa maburi ada kubva gadzirisa. My theme is zero tolerance to drugs, number 1. Number 2, toda kuita recover lost time yakapedzwa ndiri mukati meusungwa. Saka inini ndozikanwa semushamarari. I'm going back into broadcasting, I'm going into farming, I'm going into many projects. Kuburikidza unoziva tine vanhu vari panze apa, madhara angu vandinogara ndichichema kwavari. Ivo vavo vari very instrumental, vabatsira mayouth akasiyana siyana kumasectors akawanda. And ndinongochema uku kwavari madhara angu, nokuti ini ndakubuda mukati meusungwa. Ndikutarisira kubuda Mwari akatiitira zvakanaka by 10 February ndinge ndabuda ifikira tikupindei. Kuna namadhara edu akaita sana vamashwede, dhara chiyangwa, mukoma wiki neuchifayo. Tichibuda chitibatsiraiwoka sevafana venyu, tiwane pekupukunyuka, tisadzoke pakati paipa pekufunga nekudzoka mukati meusungwa. Handimazvaona, we are progressive youth. Ndinotaura chokwadi, zvatadzidza mukati meusungwa zvakatikoshera, nokuti tane nzara nepanze, nzara yekushandira nyika, nzara yekushandira mhuri, nzara yekushandira matinogara. Saka rubatsiro rwenyu rwakatikoshera. Musatirasiwo madhara, tichida totsvagawo pekutangira kuti zviitiro zvakanaka. Tiri madhara acho. Saka vamashwede nevese vatina kutaura vakawanda, dzimwe dzenguva hatikwanisa kupedza mazita ese, asi tinovatenda nemabasa avari kuita. Ende timirirewo paiva pandiri kunzi ndiri kubuda ndibatsirewo madhara angu. Kana chokufambisa chaicho ndinenge ndisina kubva pana peusungwa kuti ndiende kwandinogara. Saka I expect to receive you when I leave this place, and I must say thank you for everything you have done. Endurance, perseverance,
patience, long suffering, faith. Ndo virtues atinofamba nawo tiri mukati meusungu, hapana chinochinja. Saka vari mukati vazhinji vanofamba nedingindira iroro. We are a very resilient people. Resilient, haizi nyore kugara wakavharirwa usiri kumba, usiri kuona TV, usiri kubata mari. It's a hard life. Asi principles atagara tichifamba nawo vanowaziya ekuti tinotenda muna Mwari. Ndo dingindira tinofamba naro ratisvitsa patiri pano pamabasa emaoko. Right, mubvunzo wakanaka izvozvo. Tiri kuarts because toshanda tiri under rehab section. Tinogadzira anonzi curios, mabasikiti. Ndakatodzidzawo zvichiitwa nevamwe vakomana vatinoshanda navo kugadzira mahats, kugadzira masculptors, ungava mutupo, mbizi, nzou, shumba, zvese zvitakugona kuzvigadzira. And imagine tikuzvigadzira nesadza. Ndo maresources atinoshandisa sadza ratinodya rere tinorichengetedza, toumba zviumbwa zvinonwisa mvura. Amwe maskills atanawo, tandine maskills yongoshamarara, asi maoko akunyatsotwasanuka, achiveza, achigadzira zvisikwa zvinobatika. Muri yeZimbabwe, chikumbiro changu kuti mutizarurirewo, tigamuchirewo. Ndakuya semwana wenyu, ndiregererewo kana ndakakurwadzisai, asi ndikuvimbisa kuti sevanhu vakubuda munomu taitwa serekedi, takuriliswa. Zvakuitika kumberi uko totenda Mwari. Asi hatizvikwanise tiri toga, shanda rubatsiro rwenyu rwakanyanyisa. Tabva munyika yanga yakaoma, takupinda munyika yeKenani. Munodyiwa mukaka, munodyiwa uchi. Tibatsirewo, tidyiwe uchi tiri tose.